Kugara kwandakaita kunoku ku-UK ndakangogarirawo zvangu resident permit, but kudiwa nemukadzi handidiwi zvachose. Nyaya yangu vapo ndeyekuti ndichingomirirawo kusvika makore acho akwana, Mwari vakatendera, kana ndavawo necitizenship yekuno ndoedzawo kutsvaka zviri nani. Ndigere nemukadzi wekuti anogara achindituka, kundisikiza, kuda kundirova, anoda kuti inini ndige ndichimurova ange achizondisungisa ndiite criminal record, but ndiri kuedza nepose pandinogona napo kuti ndige ndichizoziva kuti kune vanhu vanoita zvokuverenga maconfessions. Zvakabva pakuti ndakange ndiine depression mwedzi mishomanana yadarika iyo, ndokubva ndafunga kuda kuzviuraya. Ndakange ndichitoona mavideos ndokuzosangana nemaconfessions, ndikaona kuti yangu nyaya inenge itori nani pane dzimwe nyaya dzandainge ndichiteerera. Ndazowanawo zvivindi zvekugadzira ghost account nekuuya nenyaya yangu. Ndapota musazoresponda kuFacebook, asi kana muchida munogona kutaura neni kuYouTube uko kwandichange ndichizoteerera. Zita rangu ndinoitwa Ephraim. I am a 35 years old. Zvose izvi zvisati zvaitika, ndakange ndiri murume ainge achizvigarira nemhuri yake kuZimbabwe. Pfungwa dzekuuyawo kunoku semunhu ainge achirarama ari muurombo, pfungwa dzainge dzagara dziripo. I was a simple gardener, ndaishanda ndichati muBrooke. Kuti ndike ndichizotanga kushandira mhuri iyoyo, zvakaitika ndezvekudai so. Ndakagara ndiri munhu aigona chikoro. Kubva ndichiri grade 7 ndaitobhadharirwa fees nevanhu vakawanda vekuchechi kwedu, because vanhu vazhinji vaiti ndakange ndiine zodzo rainge riri pandiri. Saka vanhu vaingoitawo mudeme vachibatsirana namai vangu, who is a single mother, kuti ndinge ndichikwanisa kuzoramba ndichienderera kumberi nechikoro. Saka pane vamwe vekuchechi mushure mekunge vaona kuti ndinogona kwazvo, vakati chiuya unge uchizogara pamba uchishanda sagarden boy. Sezvisinei ndapasa form 4, ndapasa form 6 yangu. Baba vandakange ndichishandira vakabva vaita accident ndokubva vashayika. Mudzimai wavo haana kuzondimisa basa, asi haana kuzoenderera mberi nekundiendesawo kuchikoro. Saka ndakapasa form 6 zvakadadisa vanhu vakawanda, asi ndakashayirwa mari yekuti ndinge ndichienderera mberi nezvidzidzo zvangu. Ndakange ndichigara nemudzimai wangu uye zvekare nemwana wedu uyo ane 7 years. Kutaura kudai ndiye ega mwana uyo wandakaita nemudzimai wandiinaye pasi pano pezuva. Saka kunyangwe takange tisina zvedu mari, but mumba makange muine peace. Pari zvino mari iripo, but inini nemudzimai uyo wandakazorora muBritish akandiunza kunoku, ndakauya kuno through amai vake. I have no peace. Kubva zvandakauya kunoku chinonzi kufara kana kuseka handichizivi. Upenyu hwangu hwakachinja makange muri mugore ra2023. Everything changed. I went to a party ndichati in Brooke, mushure mekunge ndainvitiwawo nefriend yangu. Akanditi, shamwari, uya undibatsire kutema huni, tinokwanisa kuzowanawo leftovers. Saka ndakaendako ndokubva ndatanga kumubatsira kutema huni dziya vakange varipo vachigocha zvavo. Saka ndopa ndakazosangana naambuya vangu. Ndakazongotaurawo navo apo pati payainge yapera. Saka ndakange ndichirongedza imwe cutlery mumotikari mavo. Saka ndichitaura navo vakabva vanditi, iwe uri garden boy, unotaura chirungu chiri deep kudai. Ndokubva ndachizovaudzawo rondedzero yeupenyu hwangu kuti chii chakaitika kusvika ndichizotadza kuenderera mberi nezvidzidzo zvangu. Vakati, uri very sophisticated, ende kana ndakakutarisa ndinoona uri munhu ari right. Vakandibvunza kuti ndainge ndiri married here.
maybe I sensed kuti pavari ndipo pakange paine breakthrough, ndokubva ndavanyepera ndikati I am not. Later on, vasati vadzoka kunoku vachiri muzimu, vakandifonera vakati vainge vachida kundiona. Ndakaenda ndikabva ndanovaona. She then told me vakati, Ephraim, pandakakuona ndakabva ndatoziva kuti ndiwe unogona kuzotogara nemwana wangu. Vakandiudzawo kuti vakange vaine mwana wavo uyo wavainge vachida kuti ange achizomisawo musha wake. Vakati, ndakakuona kuti unoshanda nesimba. I want you to come to the UK. Ndichaedza nepose pandinogona napo kuti nditaure naye kunyangwe asati akuziva. Vakandiudza kuti vakange vaine mwana wavo uyo wandichati Dineo, who is my wife right now. Vakati, you are going to be my son-in-law, and ukagona kugara nemwana wangu zvakanaka, your life will change forever. Vakandiudzawo upenyu hwavo hwavakararama muZimbabwe semunhu akabvawo kuMalawi achiri mwana mudiki, uye zvekare vakange vasinawo hama muZimbabwe zvekare, saka vainge vaine shungu dzekuti mwana wavo ange achizowanawo murume. Finally, I thought kuti God had remembered me. Ndakazovabudira pachena ndikati kuchata ndakange ndisina kumbogara ndakachata, asi ndaiva nemudzimai uyo aigara achingondinetsa nekuda kwechihure but ndaike ndichivanyepera ipapo. So takazowirirana naambuya vangu, but what I did not know was that pane zvavasina kundiudzawo, masecrets avakachengeta sekuchengeta kwandainge ndichitawo mamwe masecrets. She never told me kuti Dineo uyu munhu ari violent. Kubva muhudiki hwake munhu ari very violent, kana ivo vatori nechivanga paruoko vakabayiwa nebanga. Uye zvekare, she suffers from severe bipolar mental health issues kubva achiri mwana mudiki. Zvose izvi ndakange ndisingazvizivi kuti vainge vakatopiwawo advice mukufamba, advice yekuti dai matsvaka munhu anenge achitobva kana kuAfrica anozotomudzidzisa mutemo wekuti munhukadzi anofanira kugara ari pasi petsoka dzemurume wake. Saka vainge vakangosarudza zvavo inini. Saka muna 2025 I did the unthinkable. By then ndakange ndatochata nemwana wavo Dineo uyu. Kuchata kwatakaita wakange uri muchato wemukoti. Akaramba zvose zvainge zvakataurwa namai vake kuti after that tobva tachizoenda kuvenue. Mukomanashi ndakaenda ndikanotorwa mapictures ndiri 1. Iye akaramba, but we got married. Ndokubva vambodzoka kunoko. Ndaingoshingisiwawo naambuya vangu, but she pretended pamberi pamai vangu sekunge anondida. Zvose izvi zvichiitika, mudzimai wangu akange asina chaainge achitomboziva. She was in the dark. Saka ndaramba mudzimai uyo wandagara naye kwemakore, ndikasiya nemwana. Condition yandakapiwa naDineo yainge yakaomarara. Akanditi kana tikasainirana pasi, ziva kuti haufanire kuzombofa wakataura nemwana wako zvekare. Ende anogara achibata foni yangu. Ende ndakamekawo sure kuti ndangodhampa mukadzi, uye zvekare handitaure naye, anotaura namai vangu. Amai kana paine zvavanenge vachida vanozouyawo kwandiri vozondiudza kuti chitumidzira mari. Ndo zvandakaita, ndakamudhampa because ndakati isacrifice yekuti kana ndikakwanisawo kuzoita zvakanaka kunoko, mwana anogona kuzouya kuno sezvo ndirini baba vake. I was happy kuprepare upenyu hwangu hutsva naDineo. We got married 7 months ago. That is when I landed kunoku kuchando. Ndakange ndakazara neexcitement, but ndingangoti the moment that I touched down tichionana naDineo, upenyu hwangu hwakachinja into a horror movie. Ndiri kurarama ndiri mukati memamwe mazihora. Pasina kana nguva ainge atondichinjira face Dineo uyu. Ndava mumotikari ane kamugarafu kakangondiita so kekuti ndakabatikana, but ndakangonyarara zvangu. Akandiudza kuti I am a dumb, stupid person. Hanzi ndinogona kukudzosera
kuAfrica uko kwawaikanya zvitinha nemate, zvinhu zvandisina kumbogara ndakaita kuitwa mwana weIsraeri nemudzimai. Apa mukadzi wekuti akatorawo mavows ake akati she is going to respect me, I respect her, but zvaanondiita so anondibata kuita kunge muranda. Chinondirwadza mukomana ndechekuti I have no way out. Ndiye munhu wandakagarira munomu, ende kupusa kwandakaita ndekwekuti ndakagara ndamujaidza kuti I do not go to work because akandikumbira akaita sekunge achinja unhu hwake. Saka sezvo ari munhu ari very abusive, iye ndiye anoenda kubasa, meaning kuti she is the breadwinner, inini I am nothing. Kunyangwe mari dzandiri kuti ndinozotumidzira kuna amai ndinodzitukirwa, ndinotomukumbira mari chaiyo, kunyangwe ndine zvandinenge ndichida ndinomukumbira. Ndakambomukumbira 5 pound. She screamed so loud. Even my neighbors vakatoya vakabvunza kuti chii, vaitofungidzira kuti atanga futi noise dzake dzekundirova. Ndakangoenda ndikanoona ndikati no it's fine, pane zvandamukanganisira. Saka ndiri kungorarama upenyu hwekungofadza munhu ari abusive towards me. I am 35, ndiri kungoraramira iro resident permit iri. Dai kwanga kuri kunzi angori abusive chete, but kune mamwe maside ari munhu aripo akavimbika, ndikadai ndisitomborina kana dambudziko nazvo. Dambudziko guru nderekuti kunyangwe hama kumusha dzichinditi shinga shamwari, but it has been 7 months of hell. Dineo is so violent. Ane ma-episode ekuti bipolar yake ikamubata, anotanga kupwanya zvinhu, kundibatira mapanga, achindiblema, then obva agwina obva adonhera pasi. Paanomuka utanga kubvunza, anobva atanga kundibvunza kuti chichaitika. Obva anditi ndanga ndaita an episode, ndobva ndamuti it is okay. Zvimwe zvacho zvinotonzwisa tsitsi. Apa akaudzwa kuti hafanire kunwa doro nekuti rinoita kuti condition yake inge ichizova worse, but anonwa doro uye zvekare anosvuta mbanje. Iye anoti mbanje dzinoita kuti nerves ake ange achiita calm down. The worst part is hana respect for our marriage. Since I arrived so far ndabatwa ne3 different STIs. Ndichitanga kupinda muno chirwere chakandibata drop. Saka akangoti meno maybe pH balance yangu njani yanga yakadzikira, saka ndokusaka ndakupa icho chirwere ichocho. The second time around another form of STI ndikazobatwa negonorrhea. So we have been to the clinic 3 times. Tinotoenda tose. Saka ndinoti kana ndikada kuti tinge tichimbogara pasi ndimbomubvunza kuti naiwe urwere huri kungoramba uchingopinda mumba, kasi une vamwe vauri kurara navo here? It's obvious, but ndichingodawo closure. Anongoti kwandiri, what will you do? Pasina ini hapana iwe, you have no papers without me. I am terrified. Ndikuda kudzokera kumba ndinogara nemhuri yangu, kukumbira mudzimai wangu wekutanga for forgiveness, ndingotsvaka hangu chero basa chero reugadhina nonotaura namadha avo vandaishandira, because upenyu hwacho hwakaoma. But pese pandiri kutaura nefriend yangu uyo wandainyatsokuvirana naye pandakange ndichiri kuzimu, ndikamuudza kuti ndafunga kudzoka kumba, nobva nditi usambofa wakadaro, isu vamwe tiri kutonamatira mukana wakaita sewako wawakasangana nawo. Anoti Ephraim, wava kutopenga iwewe nenhamo iri muZimbabwe unoiziva wani, wakanganwa kuti wairarama upenyu hwekuti waitadza kana kuzvitengera kana zvipfeko zvemukati, upenyu hwakakuomera. Chingoshinga, hold on, ziva kuti uri kuhondo, plus unogochemei uri muUK. Ini kunyangwe dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiriko ndomatauriro ake, hanzi kunyangwe akauya neboyfriend ndaitova paspace ndotsvaka hangu kumwe kwekunorara. Remember kuti
kuzim waiwana $100 ende yakange isingauye in time. Now uri kutodya zvako mapounds, chingoshinga 5 years watova necitizenship. Kana wozomuramba. We are all praying for you to succeed. Newewe unge uchikwanisa kuzotiburitsawo mumadhaga tibudewo muZimbabwe. Even amai vangu ndikataura navo ndichicomplaina pamusoro pemuroora wavo mutsva uyu, amai vangu vanongochema vobva vati, mwanangu, urombo hwawakasiya huri kuno kuZimbabwe hakuna chakambochinja. Usanyengereka uchizviudza kuti uchadzoka kuZimbabwe iwe usina pekutangira, nekuti unozotambura even worse, usarasa mukana wawakapiwa naMwari. Vari kunditi just stay for the sake of the family. Isu Dineo tinomuda nekuti muroora akauya akachinja dzinza redu. Ndiwe wekutotanga kunzi waitawo passport mudzinza, ndiwe wekutanga kunzi wakwira ndege. Pasina Dineo waizokwira here ndege, ende dzimwe nguva vanogona kuisa voice note rakadaro kuna Dineo ozoita kuti ndige ndichizoteerera apa. Zvinobva zvamupa masimba ekuti anenge achiudzwa naamai vangu achinzi, iwe Dineo ndiwe muroora wakauya nezodzo mumhuri medu ende tinokuda, garai zvakanaka ikoko musarovana. Iye anobva ati, he is the one that beats me up, I don't even fight with him. So mukomana she ndipo pandimire apa pakaoma. Ndakatizawo kuZimbabwe ndichiti kuya kwandaita kuno upenyu hwangu huchange hwazoshanduka, asi kana mukandiona ndiri muranda. If I live ndinogona kana kutongokanganisiwa naye Dineo uyu. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Is UK citizenship worth it? Please advise me. Ende kana mazoverenga nyaya yangu ndapota musazoresponda, ndapota ndiri kutokumbira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Ephraim. Ngatitaurei navo mucomment section avo vari kuti vari muUK voita sei. Ladies, ndo zvamunoita kana mukaunza murume kwamunenge muri over dependent pamuri, mumushungurudza kusvika pakadaro. Musadaro vedwe. Hanzi anotopembedzwa naamai vachiti, muroora tinokuda, dai panga pasina iwe. Ephraim ari kuvhaira uyu angadai asina kumbogara akaikwira ndege. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Vakatanga ivo vachinyora mukoma vachiti, this is not a joke. Vazhinji venyu makaviga hama dzenyu muchishandisa makofini akamboshandisiwa before. Zita rangu ini ndinonzi Ryan, ndiri murume, ndichati ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndinoitawo zvekuveza, ndinoshanda ndichigara muno muHarare. Saka ndakati nerimwe gore ndichishandira umwe mudhara. Saka ndichishandira mudhara iyeye akange aine kacontract kake neimwe funeral parlor, kwete one, but ndikuda kungotaura nezvayo funeral parlor iyoyo. Saka takange tichitosupply that busy parlor iri mudowntown Harare. Business rake rakange riri steady chaizvo. Then one day akaita sekunge achadonhera pasi nekuda kwehigh blood pressure, nekuti vakamufonera akange ari makuseni ndokubva achizondidaidza nekuti ainge achifarira ini kudarika kana vana vake. Akabva anditi, mfana, zvinhu zvatozooma manje. Ndikati kuindava mundara. Ndokubva ati, market iri flooded right now, saka kune mamwe masupplier avo vari kunzi vari kuya nemacoffins ari cheap. Saka pala iri kuti contract hatisi kuzocancela, but tikuda kuti tinge tichireduce maprices ako so that tikwanise kuramba tichiita profit. Kana musingakwanise kuita cut down production cost by half, then tobva tachizocancela contract, tobva tahaya mamwe makapenda
kuGlenview ndo zvakaudzwa ipapo. Mukomana ashikana neniwo ndakabva ndatopinda mupanic mode because ndakange ndichangobva mukutizirwa ndiine mari dzandainge ndakakwereta muvanhu. Ndakange ndava kutopanika, ndava kutanga kufunga kuti zvino mwana wevanhu wandainge ndichangobva mukutizisa nekumitisa ndichaita sei naye. Tose takatanga kupanika. Saka boss ndakatovaudza kuti tinge tichinzi takata down macost ma1 mukomanashe, unless kana tava kutoita zvekutoba mapuranga acho atinoshandisa uye zvekare nemafabrics atinoshandisa selining yemukati. So boss vangu nerimwe zuva vakabva vachizondidaidza muoffice. Vairatidza kuva munhu akange aine stress. Ndikavabvunza kuti chiizve chainge chaitika. Vakabva vati vainge vafonirwa nomumwe mukuru wekupala but anoshanda kuhead office. Akavati mufanira kuti munge muchikata down macost as in chiregedzai kutenga new timber but mufanira kungoita recycling yemacoffins. Saka vakabva vachizoudzwa kuti vaikwanisa kungoita zvinoitawo vamwe vekumapala, kungopota tichienda mumacemetery tichinonopa macoffin. It's either kuna Warren Hills kana kuti kumbudzi uko. Saka mushure mekunge vandiudza nyaya iyoyo ndakatya ndikati mudhara zvinoita here zvamuda kuti tinge tichiita izvi. Vakati zvino tingagoita sei mufana wangu, sezvo paripo patinoraramira totongoita zvinenge zvichidiwa nevarungu. Saka operation yataita, it was the same. Once a burial is completed, vekupala vaibva vachizotitumidzira boss vedu WhatsApp message inenge ine exact location yesymmetry section uye zvekare negrave number renew burial. Saka our boss vaibva vachizototifonera, taigara takatogadzirira kubva vauya kuzotikolekta usiku. Tinenge titori nemapiki, mafoshoro, makrobha, then tobva tachizoenda ikoko kumakuva around 1 am tinenge tatova pabasa. Saka taifukunura makuva. The very first night that we did it, mukoma ndakarutsa kuti sekunge ndicharutsa chitaka because takati takachera about 2 hours, then ndokubva tachizobata pakange paine coffin. Tasvika pakange paine coffin, it was an expensive one. Ndokubva tachizorisimudza coffin and rainge rorema zvino coffin iroro. Ndokubva tariburitsa muvhu kudaro ndokubva takuturira chituna makarimo muguva chisisiri mucoffin tikangokanda gumbezi pamusoro pacho. But ndakabva ndatanga kurutsa because zimunhuwi rakasimuka ipapo. Zvakaoma mukomanashi. Vanhu vanoshanda mumamochwari sevaya vanonzi vanozobata kana zvituna zvinenge zvashata, vanhu ivavo vanofanira kuwedzerwa mari dzavo dzepay. Saka tapedza kuita saizvozvo, then tikabva tachizoenda ndokubva tachizonosiya coffin iroro usiku kuworkshop. Ndokubva tachizongoita fresh varnish nekungoreplaceawo mahandles nezvakangosiyana-siyana, then rikazototengwa. Kubva ipapo bosi vangu vakatanga kuita profit yakanyanya. Saka nerimwe zuva takange tiri kumakuva zvekare, pane chitiko mukoma chakaitika chandisingafi ndakakanganwa. Takaona umwe mukadzi ainge ari musho akagara pamusoro peguva. It was somewhere kuma 4 am. Takange tichangobva mukurasira umwe mutumbi umwe mukadzi uyo ainge aine coffin rake ratainge tava kutoisa coffin iroro motikari. Ndo patakangotarisa tose takangotarisa pane rimwe guva rakange riri on the opposite side. Ndobva tatoona kuti pakange paine mukadzi ainge akagara pamusoro peguva. Mukadzi uyo ainge ari musho asina kana chaainge akapfeka. Kunyangwe zvinhu izvi zvakaitika murima because taisambobatidza matochi. Kunyangwe motikari kufamba kwayo taitongofamba, maheadlights akadzimwa.
tichizoita zvekuvhenekera nemafoni. Driver aitongofamba achivheneka kumberi nefoni, umwe anenge akagara kumberi zvikare naye achivheneka kune rimwe divi. Ndokufamba kwedu kwatainge tichiita ikoko. Takatomuona mukadzi iyeye haana kumbopfakanyika, haana kana kumboita sei. Takangoita basa redu tikapedza, tikangomusiya arimo mumakuva asingapfakanyike, asingaite sei. Chiitiko ichocho chakandikatyamadza, munoziva mukoma. Saka ndo mabasawo awo andakamboita awa pandaishandira murungu wangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, zvazvinoshamisa, chishamiso chaicho, vanhu kuenda kumakuva vachinonofukunura makuva. Chii chakadaro naimi chinoita kunge ngozi, but ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma. Erekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimurisei, I am a married woman, but right now I am trapped in the dark, a demonic trap. Saka ndikudanana nevamwe pastor vanozivikanwa chaizvo muno muBulawayo. We started having a secret affair a few months ago. At first it was just normal cheating, but this pastor, he controls me right now, and handichatogoni kunyange ndichida kuvaramba. Amenoso ndinongonzwa kungorwadziwa mumwoyo, ndobva ndatanga kuvarota too bad. Dambudziko riripo randinoda kuvarambira nderekuti tinoita bonde muchurch mavo. Saka izvi zvinongoitwa usiku, vakauya kuzonditora kumba kana riri zuva rekuti tinosangana, whether kwanaya whether kwaita same, tinonosangana muchechi usiku, and izvi zvava kutondishungurudza, vari kutondiabuse vamufundisi ava. Ever since we started doing zvinhu izvi, ndingangoti upenyu hwangu hwashanduka. Sezvandataura kuti ndinozviziva kuti this is cheating, but kuti ndike ndichiti handichadi kuramba ndichizviita, ndinotoshaya simba rekuti handichadi kuramba ndichizviita. Uye zvekare ndava nezvimwe zvandinoona pasi karudzi pangu zvobva zvatongonyangarika. Ndinogona kungoita tumapundu twewhite twobva twatongonyangarika. Tumapundu itwotwo ndinokwanisa kuti ndanzwa kuvaviwa ndotora mira ndozvitarisa, ndobva ndaona twakazara kuchena, but kana ndava kuda kuwaipa panenge pasisina chinhu. As I am typing this message, ndinonzwa chinhu chiri kufamba mudumbu mangu. Chinhu ichi hachizorori, kana chatanga kufamba chinofamba muswere wese wezuva. Ndakambotanga ndichafungidzira kuti maybe ndine pamuviri pavo, but dzimwe nguva ndinogona kungorota nyoka inenge iri muchibereko mangu. Hope dzacho hadzitonzwisisiki kana kudzitsanangura, handitogoni kukutsanangurirai, but ndinotorota nyoka inenge iri muchibereko mangu. Ndiri kurarama mukoma ndiri mukati meimwe hondo yakaomarara. I'm now scared kuti pastor ava it's either vanogona kunge vakandiisa runyoka, because vakati murume wako nekuti wakachata naye ndinotomunzwira tsitsi, but dai mainge musina kuchata ndaikuisa runyoka iwe akafa, ndikasara zvangu ndichizvityira zvinhu ndiri one, because zvekusheya handidi. Saka vamufundisi ava ndiri kunzwa kuvatya, because pane pavakambondiudza imwe nyaya vachita sekunge vanotamba, kunge vanoseka. Vakati ndoda kutomboenda kubhinga. Ndikati kuda kuenda kubhinga kunoita sei? Vakati ndine kamwe kamunhu kangu so kandi kuda kuenda kunoisisa rukawo. Ndakangoti all right, takatowanda. Ndokubva vanditi I'm just joking, ndiri kutamba zvangu, ndiri munhu waMwari, handingasweri ndichiita zvinhu zvakadaro. Saka ndakatombobatikana, because pavakataura nyaya iyoyo vaita sekunge munhu atori serious, kuti vane umwe munhu wavari kufambidzana naye uyo ari kuvachita, wavanoda kuti vange vachisisa rukawo. Ndikangoti hapana problem. Saka kubva ipapo mukomana kusvika pari nhasi ndiri munhu anogara achingonzwa zvimwe zvisinganzwisisiki. Ndibetsereiwo, ndiri kunzwa sekunge munhu uyo ari kundishandisa
it's either for urombwa kana kuti akandiisa rukawo because handikwanise kumuramba. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Miriam. Hanzi ndibetsereiwo ndibvunzireiwo vanoita zvechivanhu kana vachiwanikwa mubulawayo ngavasiye mafone numbers ndimboenda kwavari kana kuri kusukwa ndinonosukwa chibereko because ndinongonzwa ndichingofambiwa nguva dzose zvakangooma hazvo vedu we. Vadiwa vateereri ndo messages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.